ndakabva kubasa last month. Ndakabva kubasa last month. Ndasvika pamba chinhu musikana. Mwana wangu musikana. Akagara paseka. Chinzi aenda kwachapindu. Tikati ni nawe zvanzi awani wani munhu mumba. Ane munhu mumba. Awani wani munhu mumba baenda kubhatiza vachienda kwachapindu. Chapindu kauye akabva auya masikati kwandiri. But akasvika ndakatorara ndiri munhu. Pasvika bhabhu ndazima kuti matika waripera saurangu. Kanza vari mwari mumba. Pandatomti apinda ndakaneta ndauta kuzoa. Papinda mbamwe. Pasvika kanza saura pana paitika chiti kupa panapa vana vako vasara vachikakavadzana pati panapa musikana wayazobasa kutiza achiuya kuti kwandiri. Ndikati iye azotize chii kana pasina chaita chaitika. Kanza kunzi awani wani munhu mumba. Kanza usadaro mwana akukansela inini chapinduka uyo. Ndivana mudano uretiwe saura chienda kunotora mwana tosangana manhiri. Hap panapa ndinofunga ndakabva nemwana. Ndasaura ndauya nemwana. Iyo waita zvakanaka saura. Kuya koita nemwana, mwana ndakuti munhu angati wanga anaye. Mwana uya akadzana dzana. Batoti papa shuwa baba pane munhu wanga ndinaye mumba. Kufunga adzimai wangu akabva ati kudai panze muenda sei kutaurira panze. Kubuda panze obva vanotaura panyaya dzavo dzobva wadzoka kandano ataura kuti pane munhu wanga anayo kugavhimenti. Rumo ari musikana wangu. Anga ane munhu wanga anaye anogara kugavhimenti. Zvadaro pataningirira mandada sipenze chiita kuti tizive munhu uyu. Munhu timubate pa? Zvikanzi alright sauri. Adiwo nhamba dzomunhu unopiwa nani nomusikana. Shuwa takagara dzinenge 4 days. Ini zvaingoramba zvichingondidya mwoyo kuti mwana uyu chii ndakamutora mwana uyu under age baba. Mwana uyu ndakamutora akambenga atombotizira. Aisati munhu wanga atizira wacho munhu wokungoti agare panzvimbo. Ndakatenge ndatomboisa kune social welfare pakutanga. Vanditi tibatsirane kutsvaga mwana pana mwana ane nhumbi ine7 mwana. Vandatora mwana makachengeta. Mutemo zvokunotaura. Uyu ndisekretari wasabu. Uyu. Mabyangu. Ndiwo vanhu vachitiudza mutemo kuchengetwa kwevana. Zvishuwa ndakatora mwana ndakachengeta. Uyu akazi ngakunyandira futi. Akutera mwana uyu. Uya babatwa ndi paidzi aona munhu ari mumba ndouyu anga abatwa ari mumba mama. Sipenza chapinda. Osaka ezi mwana wako wakapata sipenza chapinda. Ari ani mwana wako. Uza kuti. Ubura. Pakubara uno. Alright. Une mwana ere so. Umakore mwana. 16 years. Uri sekretari wasabu. Uzo huu. Mwana wako mwana akambocha mwana. Akamsuri. Yes, I still have contact. Katika na mwana. Oh. Sio mtongo. Sio mtongo. Mwana achiri below the age of 16. Yes, akatsanganisa. Pakashimwa baba mwana semana. Iwo uri baba rani mudroga. Ndo baba wezi. Pamusoro nami. Uyu shamwari yangu Tsika Nditsike zvachizwa iwe. Tsika Nditsike. Uyu nemudzo village. Kana magube asipo. Uyu ndanga ibata bhuku. Kunyepa. Izvo. Chitonge kana taura mombe dzako iwe. Pamusoro nami. Ndinotaura. Mami ndinotaura. Oh, ndisokauda. Ini changamire nyaya yekutaura kuti anditi nchidane mwana wangu anditi ndinozoziva kuti akataura kuti 18 years anditi kuti mu 18 years imomo ndisho amatika vakandituma hanzvadzi yavo vatuma hanzvadzi yavo kudaro anditi umira ipapo shamwari ndiwo ungatadzoza zveshamwari yako kuti aindotora anda yedzuka adzoka naye pamba iyoyo
pamusoro chengamira kuti ndine tsika nditsike noreva tsika nditsike unoziziva hamisi tsika nditsike hamuwirirani uyo agara mushamatika ndinoti kana ndaimudari unoda yapasipoti pazakuti handiti ndorumba kuti nduya muno unonofara kuti hamurovi munhu amushidira ndomuvatita nyaya iripo nderuresoma wongushuva mukadzi uyu auya kumba kwangu ini handitika ndadaromba kuongoshuva kabata auya kumba kwedu akanatorutizira orit iwewo nhasi waziva kuti mwana uyu mwana mudiki wongozvenga usingazivi mambobva vakuti iwewe zvitonge kuti vakuti zvitonge nenyaya yekuti iwe unoziva chitembo pamusoro chengamira unoziva here kuti ini pamusoro chengamira ndingaite sendikudzoka ndichitapedza kudariwa inini muchondoona ndiri munomu mwana uyu akaenda akatete vake akatotizira ndakasvika pakwavo munongezi mabhege zvisina kana kuchidzirana zvanzi amaitaro murume wako unomuziva here zvanzi chizvichaja tese tazvinzwa kana atete akapipira chii zvese zvakaita but tiri kuti vese vanhu ivavo vaipara mhosva zvokusaziva but nhasi tiri kuti iwewe tavakupa mukana wekuti taura kuti kuti mutemo unoziva kai pamusoro imamo inini handikoni kuchajira every month. Amekumbirwa novakutonga kuti atinotonga isita kusatemu iyi 1 2 3 4 yona examenwa right chief shanto yakashandisa sabhunya ana kuverengera mtemeyo ipapo zvapenda nomasera pamusoro chengamira aiwa sindodzodaro uya pamurika shamari ngandikuzi ndagara nokokuchaji mwana uyu akamboroa ndizvozvo mambo acho akatimboroa kufinasi ndizvozvo zviro zvakaita chimina iye mberi ndechipambana dzangu badisikarotaura akaita chimina bada munokozazochiripota changamire chakaitika ndechekuti aiwa hana kutengenyaya chakaisa kupolisi iwe chimina polisi ita zvayo zvichivanhu zvita zvavo ndakokupinza mukupepeta iwe uzozvipepeta iwe shamari wokuchengeta chirohonzi uhochichi zvinoshanda nisina mombe dzake nhatu tuzvigure nekunonzirarainese NeMwana chichikuzvu kuri mabushu usati kuzvibhana pana kuzvitamba pamhera pana zvungurira masabhuka asitaura next kutswa 7 kwapotonona simbi dzavanenge wakaisa pazuva nokuti kati zvigure hatiazvida muno ana chakugumidza wamusungwa 7 inonosaina kurumidza kusumuka iwe kunondo kwatinosununguka iwe uchinyenga mwana adhara chimina